wamuka so kuma 3-3 paya unyatsobata mukadzi unyatsomuromesa wotota atoto kupinda zvakuiwo uri mugia number 1 wapinda uri mugia number 1 worova uri mugia number 1 don't rush usamhanya usapaparika usapanika kana usangana negambi zvishoma uchinyatsorova uri mugia number 1 uchinyatsorova uri mugia number 1 unozve ndoda kuti iroro gia iro unyatsori jairira gia number 1 zvishoma uchinyatoti kunenge kwatota uchinyatsoti zvishoma kuchinyatsorira zviya zvinika kunakidzira kwete ndopauchanzwa manzi unonzwa kuti gotsi papata hakuna chinonakidza gaizi semorning glory bonde remakuseni kamorning glory kemakuseni ukakamaster changu uchinzi mukadzi akatonhora zvinengei kunange kuchinzi mukadzi hanzi chimunoti chikuwakatonhora hanzi kutonhora senyoka mhino asi pamorning glory unenge warara zvino wadziya nemagumbezi aya wadziya nokuti memuri vaviri pepa hiti bhodhi yose inenge iri ndosaka muchizoona varume vazhinji vachiti makuseni kana musina vasina kudya bota remakuseni paipai vanoenda kumabasa vakatsamwa vanotsamwa zvezvokuti unotodhubuka because morning glory inonakira murume wese ukaona uri murume unorara nemukadzi usingagoni kumukira mukadzi uchingoita 1 round usingagoni kuzorwa chimorning glory uri kukuta uri kuruza unozva kuti munhu akasarira pabota ndiwe because morning glory inonaka he imagine paipai rudzira gwese gwagwaungana mugambi ndakati kunaka kwegambi kuri mukati rudzira gwose gwagwaungana mugambi paipai baba vakurova vari mugia number 1 vari kurova mugia number 1 apa rudzira kuchiti pana aiwe morning glory train yourself kuti mupedzerane amai vachipedza uvachifafarika nedivi uku baba vachipedza femerekeranai pamorning glory ipapo mukandiro mapedza masports morning glory unoda kutoti iwe baba vachipedza mai muchipedza haikona because hapasina kababa free vane vachida nguva yekuzorora vane vachidawo nguva yekumbofema vozomuka vogeza kuenda kupi kuenda kubasa ando understand saka vanoda nguva yekuzorora hatizodzokorori futi and one of us akaenda asina kuguta pamorning glory inyaya because morning glory inodiwa nemunhu wose